Pane mashoko obuda achiteterera mastreets panguva ino ationa kuti yes, aiwa 31 March yakapfuura, but as people are waiting for another address muzvara nhasi, pane mashoko akunyatsa kuonekwa kunzi aiwa the regime it is in a bid kueliminata ese possible threats. Pobuda mashoko ekunzi aiwa pane mashoko autendera kunzi General Answer Sanyatwe Chiwenga Vice Chiwenga aiwa panguva ino they can be eliminated anytime from now. Sanabda mashoko abdanyorwa panapa noti subscribe like on the bell icon. Timda paida majerajeros anabdanyora achiti. We've been alerted to the plot to eventually eliminate both Anselm Sanyatwe and Chiwenga by hitmen. We have been recruited by Owen Mudangwe. Mnangagwa accuses Sanyatwe and Chiwenga of personalizing the army and being stumbling blocks in his quest for Maviti dynasty. They personalize the army and our stumbling blocks. Kana kuti vanga vanhu varikuya pana pachibloka our ED 2030 count his plan to extend his power to 2030 kana any other moves avangada kuita kana kustopa corruption kuti kuitika munyika kana kustopa any businesses kana processes anenge achida kuitwa ne the regime vari kuonekwa kunzi vari vaviri ndo vari kukanganisa maplans avo zvokunzi aiwa panguva ino anytime they can be eliminated. Mashoko ari kubuda togwa namajarajaros anoonekwa kunzi is one of Geza's allies pamwe chete naGeneral Chiwenga's ally ari kuonekwa panapa kuti these are the guys who were mobilizing for the protest, and now pavari kuonekwa panguva ino vana majarajaros vachiisa macourse at the immediate resignation yemutungamiri wenyika chakachaya panguva ino as people now they are still watching the space kuti zvichapera sei. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechiitwa chimina comment section medu. Tudze mafunguro enyu, musama subscribe or like, turn on the bell icon.